Shadrach Saurombi. Yeah. Design tautoita vanhu ndomaresti. Ini mugare pakati apa mushauri. Pakati tisaenda kure nekure. Understand case tunozwa kuti chinyi, what is the story here? Pamusoro ichangamiro. Inini ndakapoindwa nemhuri yekwachibvuma kuti nditungamirire mutunhu, vakandiunza kwamuri changamire, mukandigamuchira kuti ndiye mutungamiriri wemutunhu wachibvuma. Ndikatendererwa neni nababa Zuhu nemhuri yekwachibvuma ndichiratidzwa miganho yemunogumira mutunhu wachibvuma. But ndiri pavillage assembly musi wa1 May 2024 pane soko rakazotaurwa ndibaba vakagara apa maringe nemutunhu pachiratidzwa kuti pane mamwe maboundaries aripo. Saka ndoda kuti iwo vatotsanangurawo nditoziyawo nekuti nditoriwo munyowani. Vachitaura nyaya yavo imimi changamire muchichizwa zvaakataura maringe nemutunhu wachibvuma. Wanga vachitaura taida kunzwa kuti ivo vanoda kuti taidonzwa chinyi zvinhu zvaitaurwa ikoko. Vakataura kuti ndourisabhuku ndomurisabhuku daro inini mapepazi zvese ndakatoendesa ende kana watoitwa sabhuku mapepazi tatoendesa. Umambo hwedu isusu kapari kurasika vanhu vakawanda hwane hurumende ende tatoo nemastatutory instruments taane masubsections nemaacts. Saka hatisisina zveticataura zvaitwa zvepasi pemuti babhoti zvese zvaamumabhuku. Taane anonzi matraditional leaders act. Mitemo yataakushandisa isusu kare vanhu vaizi bvunzai vanhu vakuru. Iyozvi zvatitobvunzi nemunhu mukuru. Mitemo yedu yese iri mutraditional leaders act rinobva kuna president ndo rinotaura kuti duties, how a headman is appointed, how a village head is appointed, how a chief is appointed. Ruzwa hazvitaurwi nevakuru hamubvunzi kuti sabhuku tinoita sei, zvakuitwa nehurumende. Papera panozoya pakazi duties of a chief, pouya maduties of headman nemaduties avillage head. Village head anoappoindwa nasecretary for local government. Headman anoappoindwa naminister welocal government. Chief anoappoindwa nahis excellence president. Saka hatisina zvetichataurirwa kubva
kune anonga achitaura zviro zvaise zvisva. Hurumende yakatogara pasi ikatopedza zvese. That's why makaona kana kutakagadzwa wakauya ana minista Mugadza wanani pasina kudaidzwa vanhu. Musi hapasi kudaidzwa vanhu vakuru vemuvhireji bababa. Pane vanhu vakabva kuHarare nema4x4 nemabhenzi akauya kugadza mambo. Hapasi kumbodaidzwa mudhara wakauya baba. Saka isusu zvokuti takutonga nyaya muno mutoita vanhu vanotaura kuti isusu taidai zvakadai zvakadai. Hazvisina zvezvinosenza. Zvinosungisa. Zvirupozi unenge wakutyora mutemo wehurumende. Saka zviroitika munzvimbo masabhuku ndakambozvitaura muri mapurisa angu. Muri mapurisa amambo. Ndinokupai mitemo yekuti apapa uri kuita so apapa unoita so apapa unoita so. Ini ndopuwawo mitemo napresident. Hatichaendi pasi pemuti kopuwa zvokutaurirwa kuzi apa panodai panodai. Zvese izvozvo zvakaeradhiketwa. Zvinozongoshanda kuma-cultural beliefs and norms. But tiri kuuya pamitemo yekuopareta kurana unoita nyika. Inobva ku-Traditional Leaders Act zvichibva kune inini mambo nicho. Hakusisina the opposite. Yekuti wauya wotaurirwa nevanhu ari muarea kuti iwewe sabhuku wauya muno muzowauya muno mutoda kutaurira zvinoitwa muno. Zviri mu-Traditional Leaders Act. If you don't have that book, you come back to me. If you don't know your duties, hauendi pasi pemuti kana parwizi kana unodzokera kunoku kuna mambo kuti apa ndoita sei apa ndoita sei ndokutaurira kuti so. Saka all your duties you are obliged to. You report and get orders or instructions from me. Inini ndichipuwa maorders iwayo from His Excellency, not the reverse. Saka ndiri kuti ndandingoti tizwe yedu in general kuti chii chawamudotsanangura, but it does not hold water whatever information. Kuda kuti titongozwawo for interest sake, but munhu watozuri sabhuku unongochitotonga nzvimbo iyoyo. Kwete madiro akuba, madiro angu ini. Kwete angu in my personal capacity according to the Traditional Leaders Act. Madzimambo anosungwa, hatizosungwa hedu zvemunoitwa zvekundundudzwa, isusu tosungwa nefoni. Uzichangamire makarerukirwa rini? Handizouya zvemunoitwa mangwani na8 tinozi makarerukirwa rini? Next week chingani already. Dai masvikawo kupi? Kuno. What I'm trying to say is no one is above the law. Tinotosungwawo, but tosungwa zvine style. Asi tichitogarawo totoga kuri ana chiefs council ka togariswawo timandari twedu but yedu hazvizoitwi zvinoitwa in chambers tiri pedu tega. Kana ndichitobhadhariswa ndotodiwo ndotobhadhariswawo kafainika, but hamuzozvizwi kudaimwe because kunenge kuri kumadhara. Saka titori nemitemo inotigavhena. Zvetinotoenda panapa ndotoziva kuti izvi ndauda kusungwa manje izvi. Headman wauda kusungwa uyu. Sabhuku uyu wauda kusungwa. Zvichibva nemitemo iri mumabhuku. Ndo matongere akuitwa nyika. Saka imimi nyaya dzemuri kutaura sasabhuku. I gave you orders and I gave you duties according to the Traditional Leaders Act. Mwakuyotaura kuti kune zvaakutaurwa. Tikati takudawo kutoteerera vanhu vanonga achitaura kana mitemo iyaya manje yehurumende haichashandi. Saka zvemuda kutaura ngezvomudii, hanzi kudii zvakataurwa zvacho. Akataura kuti kubva pamba pawo pane chiwater way chiripo chinopinda mugomo iri portion yese. Akataura kuti hanzi chinonzi chikwidzi chamambo. Hanzi chinonzi chikwidzi chamambo. Mamusina mambo muno for 8. Ndo zvaakataura. Mambo wacho wakanga abve. So ari kuti iwo ndi mambo iri. Chikwidzi chamambo kwacho imamusani madaira mazvidaira maudodaira mirai. Ari kuti chikwidzi chamambo chinoonekwa ameno kuti chikwidzi ndina kuzvinzwa. Okay, hazvisina basa kuti chikwidzi chacho chii, asi pakabuda zita rokuti mambo manje mambo ndini. Kuti chitori changu kubva ngechangu zvinokuti hakuna umwe mambo. Ende hakuna kumbobvira kwakaita mambo.
pana akambonyepera kuti tiri ana mambo akazopedzisira asungwa haina muti wati ana mambo asunguka ana uzisungwa kutoti wanga usirani ndatitosungwa zvine style ukaona wakukwidzwa mupiga abuka uchiiswa cheni uchiradzikwa muchitokisi uchiendeswa mudare mwakaita semunokumidza street courts uchitongwa necriminal isu hatiendi kucriminal courts tine matribunal courts ndati pamwe dare retinotoenda isusu pamwe tovatitotori 4 badzi muchitomuwa netii nemakeke harisida ukaona uchimiswa nekumiswa kumeja street courts hausi mamboba saka hanzi chikwizi ichocho chinochidii ndo anoona nezvechikwizi ichocho chamambo arani ari mambo kufambisa nyaya dzei handovadodaira chaka munodaira munodaira munomuzosina mari yedaira haudairi saka iti winzi kuti nyaya inonga yakuenda mberi yozotodzoka futi mwana nedaira ari kuti haana mari yedaira bamushako saka ndadzina vanodaira sei munodairwa ngemari mamudare zvendochiita sei handina kufamba ndiine mari handinamboziva kuti kungaite nyaya kungaite hamuna kusamonoerwa ndakaone samanisi samani imari mwana samanisi ratouya wotoziva kuti samanisi ndokuti mari zvendakataura inini handisakataura hamusati maudaira hamusati maudaira mururamba udaira keu mari yechirama but mukaona musaita nyaya dzinouya kumatare musina mari bcause ukaona nyaya yakutoya udare kwakutoda mari aidza kuri kucriminal courts kana kucivil kwakutoda maloya respond within 7 days chakati yatoo mari mukaona musina mari unozoita kunga munhu ari kuwanza asi ndogara ndichimbozvitaura mawana anonga uzoita matiktok but detutwaya udobuditsira raida pachena hakusi kuti unenge uchiwanza pamwe pacho unoona kuti munhu unoti inini nyaya dzandida hangu kupinda miziri zokuzoenda kumatare handidii ngokuti kunozodiwa mari ini mari andizodii handizodzori ndiregai ndiswiramba but ukaona wakuita zvinhu zvokuti iwo unoenda kunga uchiendisana nharo nasabu munyika make ari duly appointed nehurumende wochimutaurira sabhuku uya kuti iwo sabhuku unogumira apa inini ndodai apa ndodai apapa mirai iwo hamusati maudaira kwenu tichatosvika paprocess yekunyorana zvikwereti kuti muzodini next time ka musazoita zviro zvinoitwa nenyaya dziyo madare nyaya ikanga yavo yaudarika inonesa bcause isusu katireta kutotonga nyaya iyoyo senyaya umwe naumwe munhu urimo mudarimo unenge achida totiti togona kunga tichiziyana tinokamanene but nyaya yavo yaudari inati nyaya dzinoyaudari zvimwe zviro zvamwakatonga muri kutaura imi bamuguruka imi maifanira kudai mwakauya kutaura nenini changano apa pakupangidzwa kuti inini wacho munondishorawo mati hamusati madaira ndirikutaura ini ndichitaura kuti imwemwe nyaya dzakafanana nedzo dzidzi hatifaniri kuuya vai mudai munouya muchitaura nini hamuzi kuda kuuya kushora dare kutoshora inini wacho uyu wacho kumwakaenda muna chibvuma kwacho machi mwakanatsa zvoti chibvuma waapoindwa ndichifu ende zvaapoindwa ndichifu ka waapoindwa futi nehurumende mavo mupa mainstructions ekumutaurira kuti iwewe wauya muno muri sabhuku asi iwo ndodo chikutaura kuti zvakadai zvakadai mashora president hurumende ini mambo wacho naiwo achibvuma acho achibvuma acho aigona kubva ationa kuti zvamataura imwe mutora hembape ipopauya dzimwe dzakafembwawo dzoti right kubvawo apa kuenda uko
matiti chikwizi chari chikwizi chamama chozozicho chikwizi chahapeno matemu dzemunoshanda otora iwo wacho unozotosara usina nemeutora anhu apere kuite zvikwizi sare watomire uri sabhuku wazoti hakuna zvinhu zvinobva from the other end, zvinhu zvese zvinobva kuno. Saka imimi nyaya yenyu ndimwe henyu makaida kuti maitire makaita imimi ngeyekuti nyaya yenyu youye kudari abva yeunza kudari, nyaya ikauya kudari yakuinvolva Mwari. Dai mamuri kuda kuti nyaya yenyu itaurwe at family level neni tikadai takataura because tinotoonana. Ndakabvomukwidze lift kaimo ndikamusiya apa, hamuna chamwakataura. It means kuti munhu makamuchida kuti nyaya yenyu iuyepi munhu ino ndokweyari yauya kunouka yamudari ende inenge ichida kuti vamwe vanhu ari muno aizwa kuti nyaya iyo ikozi kuna atoriwo nezvikwizi zviri kuti ashu arikudozwa kuti zvikwizi izvozvo zvinosorovhwa sei. Saka mune makuita example isu toita kukunyorai taukunyorai chikwereti inouya rini mari nyaya hadzidi kusiyiwa dzichiuya kumatare bcause dzinoinvolva mari. Muri kuona muna anhu ese anhu ari ipanel tese asiya misha tese kuuya kozwe nyaya yenyu imini. Saka at the end of the day tine stationary vanhu ivo vanoda kubhadhara zvese nei. Dai kusitorina nyaya dzenyu ndasidari last week handimaizoti takakanzura dare tichitokata macost paya petinoti dare tarichinja toitaona kuti hapana nyaya tokuti ngadziungane ngadziende next week kutokata iyozvizvi tavhura dare kudai invoice yacho yatotanga macharges chatochikwereti. Saka dare irorero hariitwi mahara. Saka chiti dzimwe nyaya ngadziitirwe kunze kwedare anozi ma-out of court settlements ngezvemahara kundotenga kana riri supa redu dhora kana kapaindike zambezi togara pasi pemuti ona zvakadai totaura zvemauda kuita ndoandamutaura kuti abamburu mauda kuzosungwa bache zvekurukuita hazviiti mutemo haukuri zvoticosta dhora but ikauya kudare kuno daira renyu $40 ndimwe zviunzoona kuti makaenda kuomira pari kwaitwa village assembly pana sabhuku wakaiswa nehurumende pamberi pevanhu muzona hazviitwi izvozvo. Iyi mhosvo yamakatoti yamakatopara yekuti ava wakazotoiunza kunodari. Saka toita kutoitonga chidairai mari mati inoita zvavii izvo mozozwa kuti zvakadii. Haisi mari yangu ba haisi panozobuda nyaya yekuti ine ndoda mari neyangu nayo mari inodiwa ngeyedare ngokuti mumwaunza nyaya yenyu kui mumazopedzoroza ndati ndifone kuno ndakazodaidzwa inenge yakuzi ndakadaidzwa nditendai maunzwa kudare nemhosva yenyu yamakapara kuna sabhuku chipfumo. Ndo handoda kuti handidi kuzongainini tozatireukama pachikudare manje ndoda kuti muzotaura muchizoziva kuti pamune kuti mirai dai kuti ndirenda ndenda mauzoti tendai wakatidai hapachatozi mambo pane mozi mune mautaura kuti munotaura imumwe kuti ininga ndakapara mhosva yangu ndakaipara kuna sabhuku akaendesa mhosva kudare ramambo. Saka ndine chikwereti chekudare handiduzwa zita rangu ndine chikwereti kudare denda racho achimusunga iyeyu uno achibvunza iri mari yei mari yedare. Alright, dairai henyu nyaya yenyu yataurwa ndachibvuma tiite mberi tiite dzimwe dzakawanda nyaya dzacho nhasi taurai. ini handisakafunga kuti imhosva nokuti zvokuti zochikwidzo chamama petakagarapo ndipo takataura kuti panapa unodini panapa chikwidzo chamama ndimasibhera zvoende zverini izvozvo kuma-82 83 sama papasina mambo but ndiwe taitoremeredza kuita akuru aindikurira namatemu
saka ndo wakati hanzi munodii panapa pachikwidzi chamambo pendipo unogara panapa nyaya dzako dzinoenda kwamambo dzinotongwa ndimambo hatitongwi ipo kwapasina mambo vana madzimambo akatonga ari saka hapasi pasabhuku ndokuti hapasi pasabhuku unoguma negwangu panapa vanodini hapasi pasabhuku ba panotongwa ndiani ndimambo hapasi pasabhuku pakati panotongwa ndiani ndimambo saka imimi makachizopa kwana murari izvo zvidikureketati pachizoita mambo ndaifunga kuti uchachidini zvichachigadzuri paite mambo zvimwati hauna unga wakambotaura ndakanga ndakambotaura kana nazihu ndakambotaura panapa ndopandopa ndagadzwa panapa maitaura kuti padini muri kutaura shona yakanaka kuti pachikwidze pani pamambo inini saka muneinapo yo apo anenge akutonga ine kwainopangidzaunotongwa ndiani imimi mune murani ai ndiri mugari hangu munokutongwa ndiani panyaya dzake idzodzo ndiri kuti zve imimi kaudai mapaekwe ndainotaura same thing kuti no handisakadiba kuti usatonga ichi asi ndiri kuti zvendakatauriwawo pendakagara pano mataura kuti makanzi imimi magara umo mumutunhu machibvuma hamuchatongwi bandisabhuku maakutongwa ndimambo kureva kuti pamakagara imimi sabhuku haapatongi because kana musikatongwi nasabhukuka nepamakagara pacho hapatotongwi futi nasabhuku ba aiti pano panzvimbo kanaka kusvike pakati apa mwakataura wani kuti zvipagwangurire kusvika ukoko ndo chikwidzo chamambo ndokuti hakusi kwachibvuma izvo zvikandimisa manje kuti mamandete zvandakapuhwa emaspiritual homes aifanira kuti aitwe ndakatoamira because mamwe achada kuitwa munzvimbo dzemurudi dzacho ngedzenyu izvozve saka ndakaunza nyaya kuno kuna changamiri kuti pamuri kundiendesa kune dhoo rakavharwa handina kuti ngedzangu yepangu paka ndainopatonga no haisiyo nyaya yangu iyo ndoipana ndiri sabhuku here ndiri mambo zvino kana musikatongwi nasabhuku imwimwe mune musi mambo here ini kwakakutaura kuti no panozvi zvakati kudai ngokuti unoziva kuti pane kugona kubikwa zvitenguro zvaibikwa kana musoso aizi panapo musoso unobika panapa munomwira panapa sabhuku asikazvizii unobikwe kusadzani ngatisapedza imimi point yenyu imimi mune mutunhu here handina mutunhu muri sabhuku here handisabu ibvai panyaya idzodzedzo zviro ndozvendambotaura ndatingi ndambopa brief background kuti muno mumasaurombe mune nyaya dzakawanda dziri papapo dziri muno mumazivo kwese kuti zvendiri kutira kugadzirisa ndakadaidzwa kuharare naminista zvikanzi wasaurombe takaita resuscitation yeumambo hwedu umambo hwakasogiswa 1945 pawakadzoka 2023 apa it's almost 8 years umambo pasina saka hapana nyaya yamambo yaitaurwa ese anga aripo achitoti ana mambo anga ari mafeki papasina mambo anga ari mahedman vakataura kuti tine nyaya dzawanda stereki dziri masaurombe dziri kuuya kuno kuharare takukupai umambo hwenyu takudzoserai umambo hwenyu endai munogadzirisa zvinhu zvese madistortions ese wani ndiro juti randinaro izvozvizvo hakusi kwenyu chete kwakawanda kusvika ana musiandaka kwese upi mwese ndichapinda handisati ndangu ndafamba kuuya ndichauya muchandifila kwese ikoko kune nyaya dzakawanda kuna amwe anotozi anoti apa ngepangu benogara sindine munda muno inonzi A1 settlement area ende nzvimbo inogara munhu it's 2 hectares chete wedzaona akadzi atatu kana 4 uruda kurima uruda kuita zvese 2 hectares munhu wese hakuna kuti une 2 hectares panapounongedza futi mhiru kuti hakuna 2 hectares usi kuda izvozvo bhodzi 2 hectares idzodzo ndedzaunopuhwa nehurumende mahara ngedzemahara ende wapiwa kugarapo sabva wanyanya kungoti papa kwamwa ndiri kuona rufarisa notochera makuonga maruwa kuti rimwe guapo rimwe
togona kuuya tichiti tauda kuisa chikoro pwanya zvese nemakuwa chibhodzi zvinhu zveti zvemahara. Wada zvokuita nzvimbo yekurima, nzvimbo yekudai nei unoenda kuma A2 uko kune nzvimbo dzimwe dzinototengeswa wobva waita matitle deeds wautoziva kuti ndepani ndepapo. Uri kuno kuma A1 this land belongs to the state and munhu anonga iri under jurisdiction yapresident. President ndiye akachizotitorwa kuti akomana ini ndiri kuHarare handigoni kuzoti Chipinge ndiriko nhasi Chimanimani Masvingo Bowera chiitai madzimambo asi chiteedza zvakamira so naso. Saka tikati president uri kuti pamutemo ka imumwe futi muri kuno moti pamutemo ka tichapedzera taenda Harare tese. Wakutaura kuti tava panoti naSaurumbi ari pana ari kutaura kuti pane chikwidzi ngoti hakuna chikwidzi bakwa president. Traditional leaders hamuna chikwidzi. It means kuti taura kuzokwira nemubhazi toenda kuti ava ane zvaari kutaura zvisiwirirana nezviri mumabhuku. Imwe buritsawo bhuku rani renyu. Nyaya iyoyo ndakamboinzwa ari pakuhwa but ndakambozviteka lightly. Muchitonzi mimi area iyoyo mwaiti ngeyangu munotokorekita nemari dzacho. Inini manje ndiri munhu une guwa rinosvika manje inini koza kunyarara hangu ka ndonyarara kana ndichitotandogara kudai bhandika iri kopesha mwari ipo papo ndototi ndine musoro 2 wacho uri kukurirwa ngemasoko ari kubuda munomu akazvizwa. Inini baba vacho chinoita kuti ndiwine madhiri iwa ndinodini manje ndinogura wafana ndikasvika maidoro apa mati uzwe nyaya dzinobuda iwe uchida kuzwa nyaya dzatenga doro inene ndotenga mirai mwakuenda here mirai ndikwire mondisira munhu unokumbira kuti ndokwira ka mupiga apo ka ndokuti kumberi kwakazara iye anokwira kuloading box kumashure otaura nepawindo ndichidrive ndendamutengera supa. Saka nyaya dzese ini ndendisinei nadzo kusvikira yavo yachi kudai but ndakasozvizwa uchinzi pane area ndikati wero apeno hazvina zvezviri kuitawo zviri kuenda zvakadaro but yakazwaya nyaya ari kutaura kuti akutotadza kuexecuta mamwe majudice because area iyoyo ichibvuma village strictly and muna sub 1. Zvimwe zvinhu zvezvamuri kutaura hatisi kuzviramba. Zvinhu zvaigononga zvaiitika pane udyire unenge hwanga huripo kama hamusati mwayo pamwe hati mwakazotosirwo akuru acho. Munoziva kuti tsika dzimwe dzinonzi nanhasi culture itsika mainterest evanhu vanga variko kare etiri kuzi nhasi itsika. Zvakafanana nekuti imwimwe moenda koorora mukadzi wemuZioni mamuchiya mukadzi weunopinda Zioni mwanga mwatodanana naye motomuroora either as second wife or whatever. It means kuti ana enyu ese akutopinde Zioni. Akwasha enyu achauya koorora yatoZioni. Zvotoziitsika yedu ari munhu unonga akaita mainterest ake aakaita kwakutochinja. Umwe munhu adyarwa tata rwemombe obva arutsa ototaura kuti mwese musadyarwa tata iwe ururutsa mbozi apeno wakamwa masese anga asina uwira. Saka imwe tsika nemitemo dzetiri kuseenzeserwa zvakabva kare zvinhu zvaivhiringidza kana kunakidza vanhu vakanga ariko. Mune imwe village here ine chikwidzi pane imwe sabhuku kune chikwidzi here inini zita iro ndatanga kurizwa nhasi sinzi ndakabarwa kana pendakaenda kuHarare ndichidini zvese anambozwa kuti kune chiro chinonzi chikwidzi. Imwimwi badzi ndiri munotaura nyaya yechikwidzi. Chinyi chinonzi chikwidzi chinonga chichidii? Toda kutoziva wedu pamwe for interest sake kwete kuti toda kuzviseenzesa. Zvaitwa kare handizo zvichaitwa pamwe anhu ini kwakataura kundozvinyarara mwakazozisiya zvakanaka ndopunaka ndakafunga nditaurewo mwangu kuti bona ndo zvaitwa panapa kuti zvisati
zvisazotinetsawo. Makamutaurira muri paiwo. Ndio kudai mati Ndo bazi. kudati mwakataura muri ndo pakati ndingaizvo Ngoti mupe matauriro mwakataura muri. Makaita denounce. Maka chiri kuitika ndechekuti imimi chakaita kuti mutaure pane vanhu uyu wacho ari poka. You wanted to protect my interests evanhu. Why when you were me now you wakuti varambe vachikudii vachikuteerera. Hakuna zvinhu zvinenge zvakadaro. Mungadai makauya naye uyu wacho kuno muno right. Ava sabhuku vemaunza ava ka isusu kwedu kwachibvuma isusu tine chigwidzi chedu isusu chakadai ndoga ndamutaura kuti muchasungwa zvinosungisa zvomuri kuti itori mhosva anotogona kutonyora tsamba nhasi yekutoti ndikaenda nayo kwadhiye kuti mimi muri pavillage assembly bozi hamuna right yekusumuka pavillage assembly muchitaura zvinhu zvematongerwo enyika musina capacity. Saka ndati mune mutunhu here muri sabhuku here hamutauri pane pamwe pekutaura moziva kuti kutaura kune malevels mati mamboona kana pari kuitwa function pano paine mike uku yekuti uyu anouya achiti hey nini zvazvoda uyu achisiya but panozoita panozi watakuda kusumudza izvozvi kana ine handigoni kuwadi wasumudza. Deputy Minister Ningoi tiri kukukumbiraiwo kuti mutisumudzire kuti and asumuka muteka wateka wacho hawe kutaura pamaiki yazara mateba yake kutaura kune mastage nepekutaura uri nezvekutaura imwe zvovataura hamuna mandate yekuti muzvitaure because hamuna capacity hamubvumidzwi kutonga anotobvumidzwa chete ivava variko vari sabhuku pane pavanoti wakabvunzwa mubvunzo mati mamboona munhu anoti akabvunzwa mubvunzo haanoti anza haanaba haadairi haana right haagoni kuzvidaira pazvinhu izvozvo unozwa kutaura kuti right inini nyaya yakutoda kuzoti changamiri haadairi usafunga kuti haana anza but inini ndozvomudaidza kuti wo waidaira nyaya yendiuzwa kuti wakadaira ukaidaira uri hani oti ndandiri sabhuku oti sabhuku haadairi ipapo level rako iwoza haudairiba ndotomuripisawo ndozvati mamwe matari tinoita tega utototi apa munondibeka mhuru apa hamudairi next time hamudairiba. Saka kutaura kune mastages. Kana muzvikoro pakaitika tsaona headmaster aripo mwana wabaya umwe nebanga kana atema nebhodhoro headmaster unoona achimutsa motikawadi ototiza why haabvumidzwi kukomenda on behalf of that school. All questions will be referred to the permanent secretary of education Harare. Over past the permanent secretary of education Harare uri kuAustralia unotofonerwa ari kuAustralia because ndiye spokesperson, ndiye munhu unobvumidzwa kudaira panyaya dzezvezvikoro zvese. Anza yamunozozwa yepadirira inokomendwa nemunhu uri kuAustralia ndiye unobvumidzwa but wanga sitori panzvimbo. Headmaster akasvikirwa zita zvoti mamuri mufuso ranganisimo ndizvona ndotonyora ndazoto akangodaira kuti ndazoona basa rapera asi zvoishiwa kuzviona unonga adini haabvumidzwi kutaura kune pevanogumira nezvekutaura zvacho nepekutaura mhuri. Wakataura wade padinoti hapana chendaida pezviri asi kwaida kuedza kuti no wena nyaya yedu panapa inodai ndataura ndati inini asi mamusikananzvi ndizviri hapana ndakambokudai kana pendinogara chaibana muzvido takandobike zvokubikewo hapana maizi munotokorekita mitero imopapo ende parutozi pane paitoziva waida kuita nyaya yemashops pakazazi anhu emwasaurombe ndo imwe nyaya yendirudo kudhira naye panoita sungisa muna anhu ari kuti azisisu tiri emwasaurombe hatibvisi mitero iriko ndiruda malisti acho esida kuakakanyuwa hakuna zvinhu zvakadaro. Mari ndo yendirutodawo kuno kumoti hamubvisi mutero kuita sei ndinotoida kuno kumari unonga ona kuti ndiwe mwasaurombe ngaabuda asikandobhadhara mutero. Miri ndochitaura ndoenda kukanzuru ini ndosvika ndoti
uyu ndisaurumbe panochibuda ana saurumbe 60 naasiri ana saurumbe 10 saka tokorekta mari yani 10 kwautaurira ungo kudeure uko kukanzuru kuti aya ndana saurumbe enda mwana saurumbe acho arutoti ana saurumbe varazukuru arusesesene hakuna cho chinonzi saurumbe mutero unodiwa kuhurumende mutero inini wacho ndotodiwa futi nditoriwo munhu ndototerawo futi uchienda mari inobatarwa $10 pagore oraiti banguru imimi nyaya yenyu ndaizwa imimi munya zvamakaita imwe makapara mhosva asi kurubariwa ngava haiti makapara mhosva hamuna mvumo yekutaura zvinhu zvakadaro pana sabhuku pane vanhu pavillage assembly hamufaniri kunga muchidaro imimi muri munhu mukuru munofanira kutonga muchibatsira uyu kuti no todoita development mupangidzirana maareas ekuita development kuti zviro zvibudirire izvi zvamakaita manjeka ndezvekutopwanya development because uyu unoenda kosara asisina power votozi iwe sabhuku uyo wakapedzerwa ndinodhara area mautoita mbiriozonzi akada kudaro akataurwa kuzi geta we akatopuhwa mugaru zvino hazviitwi zvinoenda kuti uyo demoralize haachatogoni kuexecuta maduties ake atotadza sasabhuku kuexecuta maduties ake zvakuafectwa ani inini because iarea inoita 4 under my jurisdiction maripoti akuzoenda kwa-D8 akutadza kuendesa zvinhu zvakakwana why at the end of the day uyu wacho uri kuti inini ukanitagoni kuti ndizvidai because kuna anhu ariyo anoti tisu takadai hamunaba paine zvomina zvino munosiyana nemasabhuku moya mondidini mondoona ndiri mambo ndiri mudoko maningi asi kana mukoma Dennis ndakambotaura mukoma Dennis apana nyaya yakadai akakuti atichadini mambo ndini mukoma Dennis ndibaba angu ini nawo babawo changamiri babawo asi pawa yendinaka haana bamashi ese ndiwo anotibara ese wadaro asi tauta nyaya dzapana une pawa nditire yese imimi munovakurira imimi nababa angu munovakurira but muno mumwese hamubani bamashi hakuna makataura nanhu asina pawa manga muchimbotaura kuti maitaura kuti kudini yekuti ndimwe mambo akwe yanga iri yekuti chikwize pacho nyaya yacho yakambonangana nei kuti muzoti pazi chii imwe munozogira zvinombonyatsa zvinoda kuitwa sei chiri chikwize chamambo zvinoda kuitwa sei saka ndinoita pari pamambo iyi ndinoitei pamambo inini Are you withdrawing your statement? Pamambo ini ndinoitei chizwa nyaya isinganesi uyu ndisabhuku ndiye sabhuku haana ndebvu hamudoko asi zvangofanana nenini anhu akawanda ari kutofizuka reni anobhoekana seri mune madhara atori muno mamwe ma-8-90 years but handini mambo ndozona hazvichinjike izvozvo saka pamwe pacho tinenge tichiita kakuti uyu ngekuti mudiki uyu but ndiye anenge atopuhwa matongo uyu ndiye sabhuku saka ndati imimi munobvuma here kuti zvamakamuita sabhuku pavillage assembly makakanganisa iroregero kuti sori asabhuku wei ipapo ndakakanganisa makatomuvhiringidzisa tatswai akaunza nyaya kupi kuno hazvichina mhosva saka ndati imimi area inei ngemwedu tisu ana saurombacho hamufanirwi kunga muchitouyepiba imi kudai hazviitiba kusvika zero renyiro makambodaidzwa kudari muri kuona kuti mwaubata tambo maneged wires mwakura zvimwe zviro zvacho mukatoona kuti zvachinja umambo hwapo zvatodai mototanga kuona kuti hazvisisiri zvei ngazviripo motozvisiya zvakadini zvakadaro
anenge apuhwa matombo ekuti aite wodini woita. Saka mwaita makumbira ruregerero mataura kuti makamukanganisa nyaya yenyu ndinoikanzura mazwa. Wani muri baba akuru. 2 hamufanirwi kuuya mudare. 3 musapinda zvimwe zviro zvinoenda kovhiringidzana vanonge akapiwa mabasa nemutemo. Zvinonetsa, munobatanidzirwa. Imwe muchiendai mogara pamba. Stick to your area of jurisdiction. 2 hectares pamba penyu pamba. Pane nyaya izazi maiti ndine munda futi. Zvakaizwa? Ane portion iri kuzasi kwemusha wawo. Kuno exceed 2 hectares. Kuno exceed 2 hectares. Hamufanirwi kudaro. Mukadaro munhu wese unopedzisira akuda kutedzerera izvi zvobva zvavhiringidza area. Imwimwe ndaumba zvikonzero zvitatu kuti muri baba mukuru, muri munhu mukuru, muri madhara. Ati madhara etinokaunda mwasaurundi kuti madhara edu ndiani? Ndimwe. Zvinonga zvatinetsesesesa zvimweni zvinhu tinyari madzimambo tichinyateedza mitemo yedu yehurumende. Mune mwetinodini? Mwetinoguma paine zvimwe zvinetswa zvinonga zvetinoda kuzoya kunani? Kwemuri. Imwe mwagara ipo pamba munoita henyunga musina zvimwe asi mune zvemunotodino? Zvemunotoziya. Zvemunoda kuti muzotibatsira nazvo. Tisapasvika iyo zvimune muruti anhu pakati haazviziva zvakadai izvi achazondidawo tizveshuwa. The old is gold. Tinokudai mune information imwene yetichada. Saka ndati munomu handisi kukutongai, muri baba mukuru, asi mwakazviunza mwega. Muno hamusaite zviro zvinokuunzai kuno. Muri munhu mukuru, munoda kuti mutobatsira isusu vadiki kuti apa itai kudai apa. Munhu anhu ari kutonetsa, mubatsirei sabhuku wenyu. Give him advices general dzekubati kwete dzekupanana mabhanda kuti usasvika kwakadai unopedzisira kutadza kuziva kuti ndoita sei. Saka nyaya yenyu mimi mataura kuti manga musikuziya. Yes, ignorance is good, no defense. Anhu akawanda akaendawo majeri asondoziya kuti takanganisa asi ndiri kumuregerera nyaya yenyu. Hamufanirwi kuzombotaura futi zviro pavillage assembly. Hamufanirwi kunga muchipa mitemo inoenda kopa from that end. Zvinozovhiringidza magariro ari. Chigweneti chenyu chacho chedaira ndakanzura futi. Hamufanirwi kuyemi. Adumona futi. Mazwa. Zvapera.